bata neruoko runezimba. Ai vakaribata neruoko runezimba. Vakaribata neruoko runezimba. Ai vakaribata neruoko runezimba. Vakaribata neruoko runezimba. Ai vakaribata neruoko runezimba. Vakaribata neruoko runezimba. Ai vakaribata neruoko. Ai vakaribata neruoko runezimba. Ai vakaribata neruoko runezimba. Ai vakaribata neruoko runezimba. Ai vakaribata neruoko runezimba. Vakaribata neruoko runezimba. Vakaribata neruoko runezimba. Iwe chaka unazode tauraiti we uyabati panotambwa panotambwa nakirwa panotambwa here panotambiwa ndiani unotamba ndishero tiri kufara zvinhu zvedu zvavungana aiwa ndizvo zvakanaka kwangosandobwa zviviri apa ndopano pinda zvimaya zvezvacho ndopa zvinoenda ipapa seri kwayo kuno vakavaka neruoko runezimba apa panoda muri kuona here vakaivaka neruoko runezimba rimukavheni futi apa vakaivaka neruoko runezimba vakaivaka neruoko runezimba vakaivaka neruoko runezimba vakaivaka neruoko runezimba windo rimwe raiswa vakaivaka neruoko runezimba. Aiwa makuda kusiko apa pinda mukati dzikai magumbo basi. Vakaivaka neruoko runezimba. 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 Ai,
Zaruri. Zasekerera. Ada kunzwa chechi. Right. Actually, angada uziziwa chichi. Guys, oh my goodness, nasi tripa day number 4. Hey, imbedi yakuda kupera, yakuda kupera. Say crew. Say masra Taswira, masira. Murukus dasura anita orendi nani. Dishiro ngomoda nzira kuti dishiro. Say. Nasi mozata uya nei here. Aiwa. Ai. Alright. Chibombo sai mashemarienzi vakwasei. Makadi. Adiko mashamarienzi. Vanofara kwanzi murise ikoko kwamuri kuna kugokwe. Aiwa gokwe kuno kuri nani? Oh, chimbotaurawo muzukuru. Tinofara nezvatiri kuona zvatiri kuitwa naSishero. Vari kuita zvinofadza, basa rinoyevedza chaizvo kuti vanhu vari kusvika pana panoti munhu ari kuita zvinhu zvakazwana papi izvi. Kuti isati tombozivo tangoona wauyawo ndiMwari ari kuzviita. Saka tinotenda nechirongwa chiri kuitwa naSishero. Ngavarambe vaine mwoyo iwoyo vasadzokera sure. Amen. Nechirongwa chakadai. Amen. Saka izvozvi guys tava nedhoredu ndori pamusoro pavherisa achingokekereka guys ndichingoti tinokusesekedza tichinda tabva ipapo tabva taitawo zvakare ma-airvents. Handi ma-airvents munomaziva here? Ma-airvents. Kodo Ndinoriziva. nezvipikiri netying wire moiziva here? Tying wire makanzi vakataura nezvayo nesuro. Asi makaiona here? Ya, hamuna kuiona. Handei tokuratidzai chimbo chenyu, chimbotiimbirai chimbo chenyu chiya chamunofarira. Hamuchizivi chimbo here. Saka izvozvi guys tane dho chiuyai muzukuru mutore dho nandizogoni kutora madho. Right. Dho for the people. Birida yembatsire. Birida ribata neriwoko reziba. Ribata neriwoko reziba. Ribata neriwoko reziba. Ribata neriwoko. Ribata neriwoko reziba. Ribata neriwoko reziba. Unozode ndinoda kubudisa mugozonobata uye muzukuru mubatse ma-events for the people. Ndiani waronga kudoi imba mani bhilda ndonozwa kugona kuimba chivamba ndidavire. Ndiani waronga izvi? NdiMwari wakanaka. Ndiani waronga kudai? NdiMwari wakanaka. NdiMwari wakanaka. NdiMwari wakanaka. NdiMwari wakanaka. Check. Basa raekera bata apa pachibheke changu chirimo pane zvipikiri zvimwe zviripo nepaper bag. Tera paper bag rine mapawekera anonzi machiko. Ne anonzi machiko mapauda ekusapasa. Batisaiwa uyo. Zvimwe izvo. Ma-events. Nakundibata neriwoko reziba. Ndizvozvo. Vakandibata neriwoko reziba. Nakundibata neriwoko reziba. Heka. Vakandibata neriwoko reziba. Vakandibata.
Chimbovamba chibohwa kuti chinovambwa sei? Kuvamba uzodi. Birijanomba kuvamba. Hey, akanibata neruoko runezimba. Akabata neruoko runezimba. Vakanibata. Mama utenda disco. Hey, mimi uchirai Baba Francis. Chiwe Bridget. Hey, akanibata neruoko runezimba. Ai, vakanibata neruoko runezimba. Hey, vakanibata neruoko runezimba. Ai, vakanibata neruoko runezimba. Vakanibata neruoko runezimba. Ai, vakanibata neruoko runezimba. Vakanibata neruoko runezimba. Ai, vakanibata neruoko. Ai, vakanibata neruoko runezimba. Ai, vakanibata neruoko runezimba. Ai, vakanibata neruoko runezimba. Ai, vakanibata neruoko runezimba. Vakanibata neruoko runezimba. Vakanibata neruoko runezimba. Iwe chaka unazode tauraitiwe uyabatse vanotambwa anakirwa vanotambwa here ndiani unotamba ndishero tiri kufara zvinhu zvedu zvavungana aiwa ndizvo zvakanaka kwangosava ndovunga zviviri Yakabata. vazviona Alright. Regai ndikuratidzei zvimwe. Izvo. Zvimwe waya mabata here? Iyi batai taingwaya iyo. Ndoyekuisa kuti panopfurirwa imba yobata kuti musaendwa nemhepo imba yenyu mazen'e. Batisai mumwe wenyu. waiona Waiona? Chiri pai tikubatirei pai muzukuruyo. Zvimwe. Iyo powder. Icho ipai mwabate. Yekuisa mufulo pasemende mubatise mpeya bate. Zvakawanda mpeya batevo. Ndokuti bata neruoko runezimba. Kocha David. Guys, ndikuwakufara. Ndikuwakufara. Zvipikiri zvedoti nazvo ndichakupai. Mukarasha marasha moga Baba Francis mozviwa. Saka ndiwaya oibepa rimwe. Chimbotaurai muchitenda vanhu vakutengerai zvinhu izvi. Chatasarwa nazo kuti maybe chisvike mangwana kana Mwari vakatitendera mapuranga epamusoro pemba kuti roofing igozotanga. ini ndiri kutaura kuti Wabvisa light. munyama dzangu tiri wakufara tinotenda zvikuru vanhu vaita chido chakanaka chikadai saka tinotenda zvikuru vanhu vapa rubatsiro rwakadai tinotenda zvikuru. Alright. Tinozvitenda. Saka izvozvi takuinda mofunga kuti imba yenyu yasvika papi pakuvakwa? Yafamba. Mofunga kuti yasvika papi pacho? Kuinda mudenga here? Ko mofunga here kuti dhora iswa? Nekuda Nekuda kwei?
Do anda kutari anda kuona ko. Hamna kuti do havana kuti bataka. Do anda kuona. Iri rapa iri vabatise uchinja baba friends that's iro. Hey nakuti bata neriwokori nesiba. Vakati bata neriwokori. Mariona kato. Vakati bata neriwokori nesiba. Vakati bata neriwokori nesiba. Naijezo vakati bata neriwokori. Aiwa vakati bata neriwokori nesiba. Naijezo vakati bata neriwokori. Vakati bata ndaikumba. Aiwa vakazvibata neriwokori nesiba. Vakati bata neriwokori nesiba. Vakati bata neriwokori nesiba. Takusepa mkoma, takusepa mkoma. Uyobate mwache uyobikira. Vakati bata neriwokori nesiba. Hende. Vakati bata neriwokori nesiba. Apa ndo panopinda zvimaya zvezvacha. Ndo zvinoenda ipapa. Takaivaka neriwokori nesiba. Seri kwayo kuno. Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Apa panopinda Vakashandwa neriwokori nesiba. Takauya neriwokori nesiba. Naijezo vakavaka neriwokori. Muri kuona here? Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Imekavheni futi apa. Naijezo Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Naijezo Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Windo rimwe raiswa iri. Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Naijezo vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Naijezo vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Asi tokai zvei? Nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Aiwa mabuda kusiko apa ndai mukati dzikai magumbo pasi. Vakaivaka neriwokori nesiba. Naijezo Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Naijezo vakaivaka neriwokori nesiba. Naijezo Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Naijezo Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Naijezo vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Naijezo vakaivaka neriwokori nesiba. Takaivaka neriwokori nesiba. Naijezo Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Vakaivaka neriwokori nesiba. Takaivaka neriwokori nesiba. Naijezo vakaivaka neriwokori nesiba. Takaivaka neriwokori nesiba. Naijezo vakaivaka neriwokori nesiba. Takaivaka neriwokori nesiba. Naijezo vakaivaka neriwokori nesiba. Taurai tiwe vaudzei Sekuru kwaitaurai zvamaona kuti zvakadii.
Ndindaona uruvakwa hwayo hwakanaka chose yapera kwangosara kuisa windi rimwe chete rasara andaona kwasara asi hwakanaka chose uya ndaona kuti imba yatopera. Omaona window ndariona nerimwe rinoda kuzoiswa futi. Asi mukuhwamanyukunyuku here pai muri kuhwamanyukunyuku here? Ini ndinofara nokuti chapinda mukati memwoyo wavanhu vabatsira vese ndinowa kufara kuti varangarira kuti aiwa ngatibatsire vana ava vasinatso vanokwanisa vawane vakanaka. Amen. Mumwe wenyu makamuudza here? Pai mumwe makamuudza here mumwe mudiki uyu? Ndakamuudza. Akati kudii? Uyo haana zvakangotaura. Akangoti haana zvakataura. Ndakamutaurira tiri ikokumba ikoko achitiko chii chandaona chiburiswa mumota ndikati isemende. Zvinozviwa ndikati aiwa isemende. Aiti zvoliwa. Vakangati zvozviwa. Hazvizivi. Hai vakaivaka neruoko runedzimba. Vakaivaka neruoko runedzimba. Handaipazoivaka neruoko runedzimba. Hai Jesu vakaivaka neruoko runedzimba. Vakaivaka neruoko runedzimba. Hai Jesu vakaivaka neruoko runedzimba. Kuchenjera pakudai zvakanaka. Vakaivaka neruoko. Ungotatarika semunhu anenge afara. Hamuna mbona achidhakwa chose chitaura kana chamadoro chinongotaurawo zvachinenge chataurawo. Zotendwa chaizvo, bata izvi. Ini zvinotendwa. Tarisai uku. Zvipikiri izvi hanzi ndezvepamaega dai tadasiya zvipikiri kwanzi ndezvepamadhoo. Pamadhoo Ndizvo handizvo? Andimboziva ndinoziva. Ndizvo zvokurovera pamadhoo. Chihuri mina ndimaerekera chihuri fiti. Right. Kana kanga mwazvihuri chekuzoisa pamukova. Vabatisei. Ichi chihuri chekuisa pamukova ichi. Mwishandisa kii. Machiona? Yapinda apa moki apa. Kana dhora iswa. Alright. Asi machiziva here? Machiziva? Right. Ndoshasha ichi. Chibatisai mumwe wenyu. Chimwe ichi. Anozondovhunza keche ausaruri. Hauzaruri. Tasekerera. Ada kunzwa chechi. Right. Angada kuziva kuti chii. Zvinodai ainzwa Vachanotaurirana kana vanotaurirana ka? Mazviona izvo tatoone mumvuri kuseri kwebeauty. Ndozvatava nazvo saka kwasira kuzongoplasta vaya vanoda kuti tisaita penda munotibata vanenge vada kuisa zvistondido munotibata vane vada kuvapawo machira kuti vapinde mumba mutsva nemachirawo mumwe rake zvakangonaka motibatawo zvakare. Ai takaivaka neruoko runedzimba. Amaoko takaivaka neruoko runedzimba. Takaivaka neruoko runedzimba. Aiwa takaivaka neruoko yaka
unozodei chimboimbai chimbo chenyu cheshamakamboimba aimboimbai hwenyu timbotibohwa tivapereke kuna Shem, tovapereka kuna Shem, munare yake morvanse, tovapereka kuna Shem, tivapereka kuna Shem. Munare yake morvanse, tovapereka kuna Shem, tovapereka kuna Shem. Munare yake morvanse. zotendwa Ndinopa kutenda kubva zvatanga kuvakwa imba ino. Ndinopa kutenda kukuru chaizvo zvakanyanya kubva pane zvese zvataona zvatavigirwawo nhasi nezvakazouyavo nezvakazouya. Saka ndinopa kutenda uye navanga vachitibetsera tinovatenda vese naivava sisi vedu vanga vachichikaira vachifamba navo hativakangani tinovatenda. Tinavo mupfungwa dzedu mubasa guru ravaita kusumudzira kuti zvisumukire zvakanyanya kusvika parizvino. Aiwa tinotenda. Baba Francis tauraitiwe Ini ndagara ndichingotendesesa zvikuru nebasa rikuitwa pano. Vakomana vari pano vari kuita basa nasisi Shero ava havaneti. Nowana kuseni vanobuda vachitanda kutoenda zvoziona vanodzoka manheru vasi vachiuya vaine zvavakabata. Saka tinovatenda varambe vaine mwoyo wakadai. Basa venokuneta Mwari asavanetesa. Aramba akavapa ushingi hwavainawo. Tinotenda zvikuru sisi Shero. mofana kutenda vanonzi mashemarienzi ndo vari kuzviita. Aiwa. Ini chitumwa vatende iwo. Unotumwa asika tinenge tichiona munhu watinoona pameso pazvo ndimi. Dai mimi muchizvigarira kadai pasi tisingamboti kana vanhu vachatombavazivi. Asi vanhu vatoti kuvatenda kwatinotenda tikudzai zita renyu pamusoro. Saka mashemarienzi tinokutendai nekunditumawo kwamuri kuita zvokwadi chinhu chakupera ichi. Hunyu kuti muzuva ranhasi tinenge tasvika palevhel iri tozvitenda singamboiti. Toda kutendawo futi ivo baba Francis zvokwadi haisi nyore nekuti vanomuka hamene kwavanonochera mvura kuno kune dambudziko remvura pamba pavo panabva torina mvura pabhohwa hasina mbomaona hangu. Saka handizivi kuti vanonocherepi mvura. Tichitenda vanhu vakavapawo madhiramu tozotenda zvakare vari kuita kuti vachere mvura pamba pavo nekubatsirwawo kwavari kuita kusunga ngoro vachiinda vachidzoka kudero. Tozvitenda kuti zuro ndakavaona kwatoti tsva kusviba vachibva nemvura kuitira kuti ivate paground. Tozvitenda nekuda kwaizvozvoita kuti basa redu ringe riri nyorewo. Hakuna kumirira kuti nhai baba Francis mvura yapera to vanhu vogara pasi tombomirira kumboidai kudai dai. Ivo vatambobatsirawo kungobata-batawo zvimadhaka vaibatsira. Tozvitenda izvo zvinoratidza kuti chido hapana kupokana zvakare. Mudhuri wedu uchiperawo zvoita kuti isu tifarewo. Tozvitenda. Tinozvitenda. Saka ikozvinezvi basa rastage yemapuranga 3 aya ndo asipo izvozvizvi. Saka ndo zvataura kuti tigotarisa kuti zvichafamba sei mangwana. Hatina kumaona. Saka seizvozvo izvo tingoda kusvika zvapera. Saka hamira kuti mangwana chakwanisa here kuti tinge tidzoka nawo nenhau yekuti taitira kuti kufamba kwedu kunombotinetsei tisingazivi kuti mota iyi ichange yakanaka here kana kuti isina kunaka. Asi mangwana totarisira kuti pamwe tinenge tava nawo. Aiwa tinotenda. Kutenda kuna Jehovha kana vatimutsa. Amen. Ndiye muri